Zvirisei guys, nhasi ndiri kuno kukuwadzana extension. Ndasingazoti ndo kune extension yacho. I was like, oh, what? Ngatimbodi chimbokushanyira nekuda kwokuti bhudhi vangu vakanditextira vakati wembonewo mishini yedu yatinayo tinogadzira from scratch. Vana vecrash vagodofamba zveshwa igototi dhundhundu chinda. Ngati aiwa hazvina kushata. Saka bhudhi vangu tsanangure imunonzane uye munasaita nezvei? Alright, amushe inini nonzi Romario Kashitiku. Ndinoshandawo nevakomana ava ndo vandoshandawo nawo panapa. Tichiri kutanga engineering yedu. But tine chimota chatakagadzira it's a road train yevana inoshandiswa pamapreschools, macrashes, nemamwe maevents munokwanisa ita sei kuchishandisa. Saka uyu anonzi Ben. Boss Ben chimboti kwaseti. Makadi hanzvadzi. Tafara kuti uya nechirongwa chakadai so kuti mugoona zvatoita sei zvatoita kugadzira extension. Alright. Ava vanonzi Boss Nyasha. Boss Nyasha tipei tinzwe. Alright, makasimba here hanzvadzi. Tiri nani? 100. Aiwa tafarawo nekutsikawo kwamaita. Tichiratidzawo chipo chedu chatinacho nezvimwe zvatiri kuita. But tine zvimwe zvaticharamba tichiita. Saka rambai muchingofambawo nesu. Amen. Right, alright. Ava vanonzi Baba Sandra. Baba Sandra. Makasimba here hanzvadzi. Tiri nani? Ava tafara matitsikawo chirongwa chedu project yedu yatinoita na Romario Kashitiku. Tingokurudzira kuti murambe muchitisimudzirawo zvirambe zvichienda kumberi. So zvichienda. Saka mati ava ndivo vamunoshanda nawo ma-coworkers asi mukuita zve-engineering yenyu panapa. Exactly, ndo vamwe vatinoshanda nawo tichibata ndima kugadzira kwatakaita chinhu ichocho takagadzira tiri pamwe chete. Muri pamwe chete. Saka chii chakaita kuti imimi munge muchiva neidea yekuti mugadzire chinhu chakaita sechecrash ichocho chinofamba chichitoinda kutofamba muroad? Chii chakaita? Right. Idea yakauya pakuti makatarisa macrash mazhinji hatina chinhu chinokwanisa kufambisa vana chichifamba nepetrol chichidhiraivha. Tingori nemaswings ndo atinawo mamerry go round. Saka ndo pakauya idea kuti no tofanira kumbogadzira chiroad train chekuti vana vamboita sei vambofara pacrash. After havo vapedza kudzidza zvavanenge vachidzidza vanombogarawo kana murairidzi wavo kana odhiraivha achitenderedza vana. Not kuti vana vanozvionera maTVs kune dzimwe nyika kana kuti kuzenge vaenda kumaluna park vozonoonera ikoko. Vanofanira kuzviona kana kubva kucrash zvinofanira kunge zviriko. Even pamabirthday parties munokwanisa ita sei kuti haya chinhu ichi vanhu vachita sei vachichishandisa kungoti birthday remwana wangu haya vana voita sei vana votambisa. Hachizi chinhu chekunofamba muhighway. Aiwa chinhu chevana chinoshanda chiri pa1 place, pangave pacrash, pangave pamba, pangave pai. Saka ndikuona makabata chinhu ichi kureva kuti ndo chimwe chematools amunoshandisa kana kuti chichiitika. Alright, iri grinder ratoshandisa kucheka simbi dzedu. Tocheka simbi tichishandisa weld machine towelda toita sei. Alright, handei stage by stage tione. Apa ndozve zvimwe zvinhu zvamunoshandisa kuti mugadzire. Aya mavhiri eBMX ndo atakashandisa ebhasikoro aya kushandisa for mawheels ematrailers anodhonzwa nekahosi kacho. So that takashandisa mavhiri aya kuitira kuti pasazonetsa kumawana mangwana. Mavhiri ekuti anongowanika mutauni ngave kupi unokwanisa ita sei kumawana zviri izvi. Aya mashocks anenge ari mashocks emamotorbikes ndo atakatora then tibva tagadzirisa kuitira kuti chinhu chedu chive chine suspension. Saka rambe makabata icho nekuti takuti patienda pachimota ichi munge muchitiradza zvinhu bosi asizoziva manje tachitarisa chimota cheche. Alright, atokwanisa kukuratidza zviripo pachimota. Then zvimwe zvamakashandisa ndezvechi? Alright, zvimwe zvatakangoshandisa inenge iri fuel tank ineyi. Inenge iri fuel tank. Engine yatakashandisa kugadzisa chinhu chedu ndeye water pump. It's a water pump engine yatakatora. Haisi water pump but water pump engine yacho ndo yatakaita sei yatakashandisa. Saka aya mamwe ematanks acho atakaita sei atakashandisa imwe muchizopinda fuel macho imo. Chinoshandisa almost ngangoti full tank racho chinopinda 2 liters fuel. Saka tomboita chimboona chinhu chacho handei nematemu edu. Because ndoda kunyasa kuhwisa asi pamaigadzira ndo muno manditika nemamwe matemu amakashandisa kuti tinyatsohwisisa tichichiona chinhu chedu handiti. So in other words tingati munofarira kuita zvemamotorbikes ikatoti kudii.
Tinoita zvese. Saka tiri panapa. Sitsanangura tione. Iyi ndio mavhiri amamuchitaura ka. Apa ndo apa. Aya ndo mavhiri atichingoedza kuita sei kutsanangurira pai kuti ndo mavhiri atakashandisa ema BMX tichiisa apa. Alright. Yes. Then ko izvi zvamakabata zvino. Izvi zvatakabata zvimaspring izvi zvinozowanikwa pakahosi. Pakahosi atozonokaona. Ndo kanoita izvozvo. Then mavhiri anowanika papi? Ko apa. Idzi isimbi dzatakashandisa idzi. Isimbi yatakashandisa ingori isimbi inonzi engo iron. Ndo saka makatoita zvokutenga. Isimbi dzatakatotenga zvese futi nezvimakatenga ka. Masimbi atakashandisa tikagadzira tichimabhenda then tikazogadzira aya mapuranga atakashandisa kugadzira tumasitsi twacho nefloor. Alright. Saka todi tichiinda nacho. Saka iyi stage 1, iyi stage 2. Apo panogara munhu. Apo ndekugara munhu 1. Apo panapa panenge vachigara vari 2. Umwe anogara apo, umwe oita sei ogara apo. Saka zvinhu izvi zvinozojoinana. Zvinhu izvi zvinozojoinana sei zvamuri kuona zviri kuita boss mashers. Kuti zvizokwanisa kuita sei chizoita chitrain ungatibatsira boss band mubata muzvechimwe chacho. Saka zvinotozviseparata pamunenge muchiinda kuma-events acho amune mahaiwa. Kana uchinge wakuenda kuevent unoseparata. Unozviseparata zvese. Right, mamuchimbobvunza about nyaya yemaspring. Alright, maspring aya takamashandisa mukatarisa panapa pamashure panapa pane spring iripo ndo mashoko. Ndo mashoko for suspension. Then kuno kumberi ariko futi mashoko. Then pama muchibvunza nyaya ikatenga. Iri shoko iri. Iri shoko iri. Neiro reshoko futi. Neiro reshoko futi for front suspension. Alright. Saka apa ndo pane engine yedu yatakaita sei yatakashandisa water pump yacho. Anditi saka engine unongomutsa semamutsiro unongoita generator aya. Ndio mamutsiro unoita sei unongoita. Satenda pakumutsa. Ichi ndo chigaba chitengi. Ndo ichi ndo chigaba chitengi. Choinda fuel. Ndo munenge mune fuel yedu. Ko idzo waya dzinge ngetani wanidzo. Right. I chain iyi ndo inozoshanda for drive. Ndo yatakagadzira kuti inozoshanda for drive. Engine yakamuka inozoshandiswa for drive. Chain iyo ndo inodrive kuti chizodrive chinhu chedu. Saka it's automatic. Ukamutsa chinohidla then ukaaccelerator chinohachazotanga kufamba. Semashandiro anongoita motikari. Kana wangomirawo kuaccelerator chinohachatanga kungohidla chakamira pa one place. Asaya amavhiri echi. Right, aya mavhiri atakashandisa aya ndeye ma3 wheeler motorbikes. Ndo atakatora takaisa apa. Ko apa. Right, apa panapa takashandisa iyi accelerator yatakashandisa ndeye motorbike iyi. Ndo yatakashandisa aya brake system yatakashandisa takaitora futi pama motorbikes tabva taisa pachinhu chedu ichi. Saka in other words chinhu chakagadzirwa ndizvo pamotorbike. Space mamwe atakashandisa mamwe acho taitora pama motorbikes like ma brakes ne chain ndeye motorbikes but engine aisi engine ye motorbike yatakashandisa engine saka apa zvinosundika kuti tinde kuzuva kwechodi. Tinokwanisa kuchipusha kana kuchipusha. Tinenge tinokwanisa kumutsa. Kuchimutsa. Noto basa chodi. Right, apa tinenge takuita on mango maitira kuita on. Then tovhura fuel panapa. Apa tombotanga takachoka. Odonza so. Saka kana chamuka unodonza choke so. Ine chamuka. Then ndokwanisa kuti vana vagare handiti. Right, garayo. Anokwira. Ini zera rangu. Tingasavunika. Что nakita
kuti ndiani ndichaona adoko vana kuri unongopinda wani matosara chionakirwa ipapa zvavo dori imwe then accelerate mbuku manje then mabrakes aya totomira chinhu hachina speed chine power very powerful. masvika kavasikaneni masvika mazvienda richinge rapera ii vanda kutiwo maybe mapati kana kuti makreshi vambohaya chinhu ichichi vanokubatei pachii Alright, vanogona kufona panhamba dzinoti 0712-173-175 kana kundibata padzimwe nhamba dzangu dzebhad dzinoti 0774-184-530 nhamba dzangu dzavanogona kubata kana pawhatsapp vanogona kutifonera vanogona kutisendera meseji tinokwanisa kuvapindura ipapo pafacebook zvedu hatisataisa facebook page redu asi nekufamba kwenguva tichaisa kana tichinge taisa tichakuzivisa saka besides izvi kune zvimwe zviti zvamunotogadzira gadzirei kana kuti munongospecializa naizvozvizvo right for the meantime tiri kuda kunyanya hatina zvimwe zvatinogadzira but tinonyanya specialize nokugadzira zvemacreshi izvo zvatinogadzira but zipi zvine tinovanhu vakutanga kugadzira taimbogadzira masqueens but isinoita vanhu vakutanga kugadzira tumarod train itotu twemacreshi ndoti zvatakaita sei zvatakuda kutogadzira saka tino vanhu vakuexpecta kuramba vachiita sei vachikura mubusiness saka malast words ngatitange nakutaura malast words mungataura ndeyekuti chii malast words andingade kutaura ndeyekuti zvoni dai mangoramba muchiita sapotawo kuvabereki especially kuvana zvinhu zvakanaka kutoti mwana kangaonowe vamwe achikwirawo mupewo mukana kuti aite sei arege kuita zvekuona patv kana vamwe achiita kana zvinge zviripo of course madasi kana aite sei aone kubara kuzofara kwemwanawo isu tinomata malast words andingapende kuti tichakumbirisawo rubatsiro zvimwe zvacho tinenge tine pfungwa tinenge tinazo mupfungwa but hatikwanisi kuzozvibuditsa nepamusaka pemaresources atinenge tinazo saka tinogadzira tichandisa chileba yedu yatinoshandisa but chedu tinenge chakasimba zvokutakura vana kana ivhungo ikuru anokwanisa kutogara saka tatenda masho kangu kupedzisira chifungiro changu chandinacho mona paworkshop yedu apa padii ndinongotonofamba ungotoza nopatunga kuti workshop yedu zera apo patogadzira zvochida togadzire pamba masho kangu malast words ndo sezvangotaura bosingasha kuti panguva chiti maresources edu zvinhu zvatinenge tichishandisa zvimwe zvacho zvinenge zviri dzecheap materials anditi but nekukuru tikazowana maresources akakwanawo kana tikawana sponsor anoti tinyakugadzira zvinhu tinokwanisa kushandisa kuti zvinhu zvinotidhurei zvichikwanisa kubudisa chinhu chakanaka kudarika chatatiita sei chatatogadzira saka ndo zvese zvandanga ndangoya nazvo mukati mevhidhiyo yangu ino ndichakubate zvakare pachikamu chinoteerera